tichava conference kunzvimbo City Sports Center muno muHarare. Iyo ichange iri musi wa 25, 26, 27, 28 August. Saka tine mazuva 4 ekuropafadzwa naMwari paCity Sports Center. 25, 26, 27, 28 August, City Sports Center Harare. Change tine conference musi Friday inotanga nenguva dzinoti 2 o'clock. Chipera na 7. Musi Saturday 2 o'clock. Musi Friday 2 o'clock, 7. Saturday 2 o'clock, 7. Sunday 8 o'clock till 4 o'clock. Then one yema families ichange ichitanga iyo panzvimbo City Sports nenguva dzinoti 8 o'clock makuseni. My families achanga achiva nzvimbo dzakasiyana siyana. We welcome you all vana vaMwari kunzvimbo dzedzamuri. At this conference change tine masingers akasiyana siyana anosanganisira Matthias Mere, Sebastian Magacha, Fungisai, Minister Elat, yes, and other singers. They are coming on this conference. We expect to have Pindira Massive Zelu, Pacific Sports Center every Sunday. Kwarare upenyu ndipo patinoona anasekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, nhasi yaimwe nyaya, nhasi chimwe chikamu. Ndofunga paya takakuunzirai nhau yemwana akarepwa, mwana wechikoro grade 5 akarepwa akazowanikwa akandwa murwizi. Tichitaura zvakare nevabereki vakawanda, tanzwa isusu kuti nzvimbo ino vana vakawanda vari kurepwa asi hapana ari kubatwa, hapana ari kusungwa. Zvikunzi vanombonzi torwei voenda vodzoka pada nekuda kwekushayikwa kweumbowo zvongosiyiwa zvakadaro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pari zvino tinoda kupa mukana uno kuvagari venzvimbo ino vatitaurireka pamusoro pedambudziko ravari kutarisana naro rekurepwa kwevana. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndivo vakatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Pamusoro ivana veZimbabwe isusu tine chichemo chakakurisisa. Tine vana vakarepwa, mumwe akarepwa ari grade 1. Ndobva yaenda kupolisi. Yaenda kupolisi bhanzi ngavaende kumasasa kubhindura. Mwana webhanzi sei asina bhedhi. Saka mapurisa ari kuti kana mwana mudiki akarepwa vada kuona bhedhi. Chero mudiki chero ane gore vada kuona bhedhi rake. Saka inyaya iri kuti shungurudza isusu vabereki vemunomu. Uyezve umwe mwana akarepwa futi mazuva aperayo. Mwedzi wakapera wakavhara vana vechikoro. Mwana womunikina wangu ari grade 3. Munhu wacho akamurepa ari kutozikana ende tiri kutomuziva. Kana nanhasi ndakatonzi nditoenda pamba pake ndinotoenda. Asi akatorwa nemapurisa akaenda akadzoka. Ndiye same futi wokurepa iyeyu wacho akaendeswa kubhindura ari grade 1. Muno machona pane mumwe futi ari grade 7 akarepwa futi gore rakapera. Asi ivavo hangu handivazive, asi akarepa ava vaviri ava atoriko kumba kwababa vake paruzevha ipapo. Asi ndokozoti mwana warasta waparuzevha apo. Saka chiri kuti rwadza isusu vabereki. Saka pakabatwa mwana uyu isusu hatiramboti kana kuti achekwa kana kuti aita sei. Inini hangu ndakataurira vanhu vangu ariko kuti mwana uyu
arepwa nemunhu wekuziva kumaraini kwavo ndokumubata ndokuchimuraya kuti mwana uyu akangodzamara andiziva ari kundisungisa. Toda kuti vatibatsirewo vana vedu iko zvezvo zvautadza kuenda kuma-extra lessons kuchunye takutya. Musi wakavhara vana vezvikoro vakadzingirirwa vana vakadzingidzwa asati tiziva kuti vakadzingidzwa nani. Saka tokumbirawo kuti mutibatsirewo vabereki, tibatsirwawo nevanhu veZimbabwe kuti mukwanise kutibatsirawo kuti ndizvo here kana zvimwe zvacho zvinotaura mamwe mapurisa. Mapurisa ari kutirwadza stereki nekuti kana takavaudza kuti zvakati kana kuti mwana abatwa uyu nguva diki anobva aenda abva atoburiswa. Ko muri kuburisa sei munhu ari kuita zvakaipa izvi? 17 years asi mwana mudiki mani aziva sei kurepa kana ari achinzi 17 years? Tine vatikaona isusu vatikakura tichiona vakarepa vane ma9 years asi vakanopika vakadzoka vakura. Ndofunga hapana asingaziva vakomana pamaruzevha apa anzva dzinozviziva asi vakapika vakadzoka. Iye 17 years anotadza nei kupika achitiurayira vana. Tiri kurwadziwa ndatenda zvangu mhuri yeZimbabwe. Chinhu chinotishamisa chekuti munhu akarepa muzuku wangu ini. Muzuku wangu akabvunzwa kuti munhu akurepa unomuziva here? Zvikanzi hongu ndinomuziva ndikamuona. Vakazoti mukufamba vachinofambawo zvomuri kuva muna mukaradzi vakamuona akataurira vabereki vake vangana kuti munhu akandirepa wende uyu. Vadaro vakaenda kunomhangana kupolisi. Vasvika kupolisi munhu akanotorwa munhu uyoyo akaenda vakanogara kupolisi kwasingazoti akagara mazuva mangani asi akazozoka asi akanziva munhu wokutaura pamwe uri kunyepa unomuziva here ukamuona zvochinzi hongu. Zvechokwadi ndikanzwa kuti vakaenda kuchikoro kuDarwin akatorwa mukomana uyoyo akapfekedzwa mayunifomu ebhora vari 5. Mwana uyo akachinongedzera munhu akakurepa papi pakati pevanhu akanongedzera munhu mumwe chete iyeyo. Asi nanhasi ndozvikutaurwa zvanga zvitaurwa kunzi zvinongonzi kuenda kumusasa kunzi bhepi chichi ndisingaziva kuti kurepa kunodawo bhepi here. Handinyazoziva kuti mhuri yeZimbabwe pari kufamba sei zvinhu zvingomira sei. Ndobva zvikangoperera ipapo iko zvino zvariko kumba kuvabereki vake aritoriko izvezvo. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe tiri vabereki vekuno Kumanhondo kumaundarweni tiri kuchema nenhau yekuti nzvimbo iyi yatoshata. Chero vanhu ava vakazobatwa asi vana vechikoro havachasununguki kuenda kuchikoro, pfungwa dzavo dziri pamwe chete. Tanga tichikumbirawo kuti mutiisirewo chikoro padhuze, chero chikasvikawo zvacho grade 1 chero 5 6 kusvika 7 vana vanenge vakura vanokwanisawo kumhanya. Zvino mukati mwana wograde 1 anomhanya nedistance yacho marebero aikaita. Tiri kubatikana vanhu veZimbabwe maererano nokugara kwatiri kuita kuno Kumanhondo kuti chikoro chaita kurefu vana shuwa vari kubatwa. Asi zvatinokwanisa kuita vabereki hatina nekuti mhuri yeZimbabwe tinokoshesa chikoro. Saka chikoro chasvika nezvinge chadai vabereki taisa hana pasaiti. Saka tiri kukumbirawo rubetsiro kuti mutibetserewo isu vagari kuno kumaundarweni Kumanhondo. Makadii mhuri yeZimbabwe kuno Kumanhondo kumaundarweni taita dambudziko rerepi. Repi kesi yevana vechikoro vari kubatwa mapuraimari hakusumbobatwa masekondari. Primary ndewe kubatwa distance yechikoro yekubva Kumanhondo kuenda kuchikoro kwedu kure zvakanyanya. Tatenda. Asi pari zvino vangani vana vati vabatwa? Vana vakabatwa sofa tukuziva 5. Hongu mhuri yeZimbabwe ndiyo nhau iri kutaurika. Ndofunga muri kuona mizero yacho vana ava vadoko ende rwendo rwacho rwavari kunzi vanofamba kuenda kuchikoro mukanyasovatarisisa harusi muzera wokuti rungafambe nzvimbo yakarebesesa. Ndofunga muri kuona mugwagwa uyu unoenda nepasi pemagetsi. Idistance ingatosvika kuma 5 kilometers or more kuti vana ava vange vachisvika kuchikoro. Zviri kuita kuti izvo vange vachisangana nevanhu vanoita zvisina kunaka. Zvimwe zvacho zvinotoshamisa, unotozopedzisira wakufunga kuti pada ndezvemushonga nekuti muzero wacho hauite. Ndofunga sezvamuri kuonaka uno utori mugwagwa unoshandiswa nevana vechikoro vachibva kunzvimbo inonzi Manhondo vachienda kuChiunye, vamwe vachienda kuMutondwe secondary school kuchikoroka. Asi migwagwa iyoyi manje ndo yakukonzera kuti vaya vanoda kumanikidza rudo, vanoda kufosa rudo vachiwanawo kamukana nekuti hapana misha iri padyo. Ndo zvazoita zvakare kuti
navapedzisire vaurawa nekuda kwekuti munhu anenge akuda kuedza kudestroya evidence. Dai ive nematauriro kuvana zvichida mwana kana abva mukurepwa arobva taura kutaura kuna amai, mwana anenge achiziva kuti tinomuziva uyu. Saka munhu anenge aita ichocho anenge akutoona kuti panapa kuti ndikwanise kurarama kunge ndichitouraya kamwana uyu, ndo zvinozokonzeresa rufu. Dai vana vedu vaive nezivo yekuti kana zvakadaro zvaitika imbobhaiza nyepedzera kuti saka tozozviita futi rini. Eji manje ndoyasiyana. Mangwana chinenge chakatochaya munhu aenda kumapurisa anoripota kusungwa. Asi nenyaya yemathreats anenge achipiwa nemwana ndo kazhinji anozoita kuti nhau ipedzisire yaita mamiriro ainenge aita. Mainzwa nhau yekurepwa kwevana nzvimbo ino yeManhondo. Ndiani anoziva? Kungoti hatina kukwanisa kuti tiwane kubva kumapurisa. Izvozvo zvikunzi nzvimbo ino kune vanhu 5 vakarepwa. Anoziva ndiani kuti padyo nepano panyajenja apa chii chakaitika, panyakasikana apa chii chiri kuitika, nzvimbo dzese dzakatenderedza chii chiri kuitika. Zvinoreva izvo kuti vana vari mudambudziko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndopakutenda kuna soko Mkanyama home vanga vakabata mushina wedu ndichiti aiwaka atatenda zvikuru basa maita basa mashanda. Goodbye my friends. Tichazoonana rimwe zuva. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.